chechi saka Adam paidya michero yayo nemukadzi aiprofita kuti Jesu Kristu achaofira chechi zvivi zvakaitwa nechechi hazvina kutoona Kristu. Amen. Saka Kristu anofira zvivi zvemukadzi. Akatadza mukadzi, Adamu haana kutadza. Saka Adamu akazodya zvakauya nemukadzi kuti mukadzi aponeswe achiziva kuti achamuka. Amen. Haleluya. Ndosaka vakadya ngasina pengira. Haleluya. Aiprofita kuti murume chaiye anonzi Kristu kana auya achadya zvemukadzi, zvivi zvemukadzi achazvitakura munyama yake. Amen. Haleluya. Oenda pamuchinjikwa ofira mukadzi wakuti mukadzi ararame. Ndo zvaita Adamu paakadya michero yakauya naEvha pai. Aiprofita kuti Kristu achafira chechi. 1 John chapter 3 verse 5. 1 John chapter 3 verse number 5. Munoziva kuti iye wakaoneswa. Munoziva kuti Kristu akaoneswa kuti abvise zvivi. kuti abvise zvivi zvedu zvataiva nazvo. Maari hamuna zvivi. Iye pachake maari hamuna zvivi. Amen. Amen. Haleluya. Saka akadya muchero kuti abvise zvivi zvaive naEvha. Evha ndo vakadzi mai vevapenyu vese. Amen. Vapenyu ndivanani? Ndivanotenda. Mai vavo ndiani? Ichechi yemukadzi waKristu. Amen. SaKristu akafira mukadzi wake, saAdamu akafirawo mukadzi wake. Haleluya. Amen. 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 Ndo matambanudzirwa anoitwa shoko raMwari nemweya waMwari kana uchingoinawo kudai. Amen. Amen. Mwari ngavatibatsire kwazvo nokuti mashoko aya akakanganiswa zvakanyanya kutaurwa panyika pano. Amen. Amen. Vanhu vachitaurika Old Testament vanotaura zvokubudirira kwavanhu kudai panyama. Nyambirwa Old Testament kutaura zvaJesu. Amen. Amen. Haleluya. Yes. Varume vakaparidza ava naPauro vaikota magwaro eOld Testament vachitaura muNew Testament vachiti ndo zvairehwa neOld Testament. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka vanhu vakaita confusion na Galatians chapter 3 verse 27. Yes. Ishoko raMwari rada. Ava manja nokuti chechika ndo yatopuhwa mandate yekuparidza. Chinzwa izvi. Teererai munzwe izvi. Tati kereke mukadzi waKristu kusanganisa imi muri part of the church namai ave part of the church mukadzi, but muri muchechi imi muri murume uyo mukadzi. Ndo saka achinzi imi muri musoro wemukadzi, mukadzi musoro muviri wenyinini. Zvairehwa cheche kwairehwa uyo iyeye uyo manje ndiye akunzi ngaarege kudzidzisa muchechi. Imi modzidzisa semusoro. Haleluya. Amen. Saka nyaya yachona ndo zvaitori izvozvo. Shoko raMwari riri kutoti mukadzi kana achinyengetera ngaafukidze musoro. Nokuti mukadzi mumwe nomwe anonyengetera kana kuprofita asina kufukidza musoro anoninipisa musoro wake. Asi murume mumwe nomwe anonyengetera kana kuprofita musoro wake wakafukidzwa anoninipisa musoro wake wofu. Saka imi mamufukidze musoro kana kunyengetera, but mai vanofukidza. Pari kutorwa imimi as individuals. Pesa kuna Efeso ari kuti mukadzi ngaazviise pasi pemurume wake sekereke iri pasi paKristu. Ari kuyazopatsanura kuti pane mukadzi ari kutorwa poita chechi mukadzi futi. Saka zvoda kunzwikwa nemweya izvo. Amen. Haleluya. Nokuti muchechi mune vakadzika avamwe varimo ndo vakadzi ngavarege kudzidziswa. Haleluya. Amen. Saka pane mashoko akataurwa naPaul pana vaGalatia chapter 3 verse 27 akasiyanisa nepana vaKorinde chapter 14 verse 34 akasiyanisa nepana vaEfeso chapter 2 verse 11. Pana vaGalatia ari kuti hakuchina munhukadzi haana kuti hakuchina mukadzi.
kana munhurume kana wakasungwa kana wakasununguka, asi mose muri vamwe muna Kristu. Amen. Akutaura nyaya yesalvation man, nekuti kwaIsraeri kare nyaya dzaMwari kana dzakuitwa dzaitwa nevarume. Amen. Vakadzi vasingatenderwi kuponesa kusati kwauya, vanga vasingaende paungano dzaitwa dzaMwari. Deuteronomy chapter 16 utaura kuti varume venyu ngavarege kuuya pamberi paMwari vasina chinhu, kureva kuti kwaenda varume kumutambo. Ukaverenga chapter 4 yamabasa chai, even chapter 2 yamabasa, Peter aitanga kuparidza paka paine varume chete. Ukaverenga verse 14 inoti imi varume veJudhea nemose mugere Jerusalem. Amen. Kwaive netsika yekuti varume ndivo vaiungana pamutambo yaMwari, vakadzi vanga vasingabvumirwi. But salvation yauya manje, vaponeswa vese voungana pamwe chete. Kana vaungana mukadzi efemale, Yes. haachabvumirwa kudzidza. Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Ndo zvaakuita Mwari. Amen. Amen. Asi kuprofita ndi anoprofita. Hallelujah. Amen. Saka shoko harina kuti mukadzi haatende kuparidza. Batai mashoko iwayo. Mashoko aya ari tu akasiyana. Yeah. Preaching ne teaching zvakasiyana. Zvinoitwa kuvanhu vakasiyana. Amen. Amen. Preaching inoitwa kuvanhu vasati vatenda kuti vatendeuke vagamuchire Jesu. Kana vagamuchira Jesu vodzidziswa, vakupiwa doctrine, Teaching. vakutaurirwa mararamiro anoita vanhu muna Kristu. Amen. Amen. Saka preaching inoitwa kuvanhu vasati vatendeuka, teaching inoitwa kuvanhu vakatendeuka. Saka teaching ndo yakanzi mukadzi aite, haana kunzi aite preaching ba. Hallelujah. Saka mashoko iwayo akatodi akatosiyana. Preaching and teaching, they are two different ways. Hallelujah. Amen. Zvakafanana shoko rokuti kunamata nekuti kunyengetera akasiyana. Isu saka zvongozvibatanidza chiti zorora chinhu one, hazvireve chinhu one. Amen. Amen. Chirungu chinototi worship, shona yetu prayer. Kunyengetera kwo yetu prayer. Saka worship ne prayer zvinhu two zvakasiyana. Yes. One must be a worshipper first of God for him to be able to pray to God. Yes. Amen. Amen. Munhu anofanira kutanga ava munamati ozogona kunyengetera kuna Mwari. Haunyengeteri kuna Mwari usinganamati. That's it. Amen. Amen. Hallelujah. Saka kunamata, worship, lifestyle inotorarama nemunhu according to the word of God. Saka unofanira kurarama zvinoenderana neshoko raMwari. Ndio inonzi worship, ndio kunonzi kunamata. Amen. Then kunyengetera kuudza Mwari, kumukumbira zvaunoda, nekuti unomunamata. Kana usina munamati haakunzwi. Jacob chapter 1 verse 27. Hey. Kunamata kwakarurama. Inzwa kunamata kwakarurama. Kusine mhosva pamberi paMwari wedu naBaba. Ndiko kufambira nherera nechirikadzi. Hapasi kupurama usina maoko ba. Pakutambudzika kwavo. Otidzinya maziso. Kufambira nherera nechirikadzi pakutambudzika kwavo. Nekuti nokuzvichengeta kuti arege kusvibiswa nenyika. Ndio inonzi worship. Iri blameless before God. Kana watadza kusvibiswa nenyika, wafambira chirikadzi nherera, wadzibatsira pakutambudzika, ochiuya wopfugama wonyengetera kuna Mwari, Mwari wakunzwa. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Zvoda kutsanangurwa zvakanyasojeka kudai. Yes. Nekuti vanhu vane a lot of confusion yakaiswa muvanhu nevaparidzi veshoko. A lot of confusion. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Saka Paul akanyora kuti hakusina munhukadzi, ndiye akati mukadzi atendere kudzidzisa. Ave neconfusion. Unotobva Peter akutotaura kuti saPauro hama yedu akakunyorera nekuchenjera kwaakapiwa naMwari, asi munwadhi dzake mune zvimwe zvinhu zvikukutu kunzwisiswa, zvinominamiswa semamwe magwaro nevasingazive kusvika vaparara, vachiminamisa mashoko apo kudai. Amen. Saka vanhu vanotenda kugena vakabata mascriptures apo, vachataura kwete zvekutamba, asi vachienda kunoparara. Amen. Amen. Ndio saka makaona Paul
akataura nyaya yekupfeka kwavakadzi ikavhiringidza vafundisi. Amen. Amen. Nanhasi machechi aya ane problem pakupfeka. Amen. Yes. But zvinhu zvavanotaura havagone kuzvidudzira, nekuti Pauro akataura kana vakadzi vachipfeka ngavarege kupfeka nguo dzinodya mari zhinji. Kuna kuti mukadzi hafanira kupfeka hembe inodhura, saka hembe inodhura inoita mari. Uye hembe inodhura muno muZimbabwe, kuAmerica inodhura, nekuti vanhu hakuna matende vari kuAmerica nevari muno. Yaunoti kudhura muZimbabwe kuti hembe yadhura, kuAmerica vanoti yadhura. Kuna kuti vanhu vari kuAmerica, vakadzi vari kuAmerica vanofanira kupfeka same dress nesame price nemakadzi vomuno muZimbabwe. Ndizvo here mashoko apo aya haana kuchipa. Yeah. Amen. Amen. Saka Peter akutodudzira mashoko iwo akazoti kupfeka kwenyu akadzi ngakurege kuva kwokunze kwokuri kwavhudzi kana kushonga hembe, aiwa, asi ngakuve munhu wakavanzika womwoyo, ndo kwainzi kupfeka. Saka vakabhabhatiwa muna Kristu vose vakafuka Kristu. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Saka isi nyaya yemadresi munopinza vanhu bhizi kuonesa vanhu namai vavo vakapfeka hembe dzinohaka makumbuku dzakatsvaira pasi kudai, dzindo hembe dzotoona Mwari. Haleluya. Amen. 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 Mwari ngaabatsire vatendi. Yes. Haleluya. Hey, imboenda pana Ezekiel haiya yapera. Mwari vanotibatsira chete. Ezekiel chapter 37 verse number 15. Kana kubvirako paverse 1. Because pane nyaya yaparidzwa munyika munomi baba. Ezekiel 37 verse number 1. Verse number 1. Pane nyaya yaparidzwa pasi rino rese pachishandiswa scripture iyi. Pachidudzirwa nyaya yekuroorana kwavarume nevakadzi, pachidudzirwa nyaya yekupfuma kwevanhu panyika pana, vachishandisa scripture iyo. Asi ndizvo here zvainotaura? Amen. Amen. Ndizvo here zvainotaura scripture iyi? Verse number 1. Verse ya 1. Yes. Ruoko rwaJehovha rwakanga ruri pamusoro pangu. Ruoko rwaJehovha rwaiva pamusoro paEzekiel. Akandibudisa nomweya waJehovha. Ukatoona zvadai izvi kureva kuti patoshata. Amen. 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 Yes. Jehovha ndiani? NdiMwari. Mwari ndiani? NdiMweya. Ruoko rwake rwari pamusoro paEzekiel. Mwari zvaari mweya, ruoko rwake nderwupi? Hey. Amen. Amen. Nokuti ari kutaura futi pane rumwe rugwaro kuti ndakaburitsa vaIsraeri muIjipita neruoko rune simba. Audza Abhurahama kuti rudzi rwechina kubva kwauriwe vachavaranda mune imwe nyika for 400 years, asi ini ndichazovaburitsa neruoko rune simba. Mwari ndimweya, but ruoko mani. Saka ruoko rwaMwari, ruoko rwaJehovha rwakanga rwuri pamusoro pangu, inzwa. Akandibuditsa nomweya waJehovha. Saka chiri kunzi ruoko rwaJehovha, mweya waJehovha. Mweya waJehovha ndiye Jehovha wacho. Yes. Ndo manyorerwo akaitwa bhuku iyi manje. Hey. Hainzwiko zvechimbi chimbi. Ruoko rwaJehovha rwanga ruri pamusoro pangu akandiburitsa nemweya waJehovha. Zvinhu zviri here kuti ruoko nemweya zvinhu tu, hazvigoni kuita tu, nekuti kunongoona Mwari mumwe chete. Saka chinhu ichi 1. Amen. Amen. Yes. Akandibuditsa nomweya waJehovha. Akandibuditsa nomweya waJehovha. Ndokundiisa pakati pomupata. Ndobva andiisa pakati pomupata. Iwo wakanga uzere namapfupa. Mupata wakanga uzere nemapfupa.
akandipfudza napakati pawo kumativi ose. Ndobva apfudza Ezekieri nepakati pamafupa ari both sides kuti uko ariko Ezekieri achipfuura nepakati. Tarirai aivapo akawanda kwazvo. Aivapo mapfupa aya akawanda kwazvo. Pakachena pamupata. Uye tarirai akanga akaoma kwazvo. Mapfupa aya akanga akaoma kwazvo. They were dry. Akati kwandiri, ndobva ati kuna Ezekieri, mwanakomana, mafupa awa angararama here? Pavaprofita ava vakaprofita uma. Pane vaprofita vairi vakaadreswa naMwari netaito yekuti mwanakomana womunhu. NdiEzekiel naDaniel. Isaiah, Jeremiah, Amos, Mika, Zakaria havana kunzapo. Amen. Hallelujah. Amen. Mwanakomana. Mapfupa aya angararama. Mwanakomana. Bata mashoko. Ya. Mapfupa angararama. Ndikapindura. Ndobva apindura Ezekiel. Akati. Imi Ishe Jehovha ndimi munoziva kuti angararama here kana kuti hararami. Zvino akati kwandirizve, Jehovha Jehovha atizve kuna Ezekiel, profita pamusoro pamapfupa aya. Uti kwaari, uti kumapfupa aya, imi mafupa akaoma. Izwa, profita uti kwaari. Kuti pane mashoko anofana kutaurwa naEzekiel. Yes. Pamusoro pemapfupa akadi akaoma. Uti imi mapfupa akaoma, inzwai shoko racho. Imi mapfupa. Naye mapfupa munati imi. Naye ungasvika pane mapfupa ukati imi mapfupa, muri mapfupa yei? Hey. Hallelujah. Amen. Mashoko anaunzikwa mushaya. Amen. Imi mapfupa akaoma. Imi inorefera kunani? Hallelujah. Amen. Ya, panoda kuti Mwari abatsire vana. Yes. Imi mapfupa akaoma, inzwai shoko raJehovha. Alright, saka kwainzi kuprofita, kuparidza shoko raMwari. Nekuti kutenda kunaye nekunzwa, nekunzwa kunaye neshoko rani. Saka inzwai shoko raJehovha. Saka Ezekiel mwanakomana ainzi paridzira mapfupa. Yes. Mwanakomana Ezekiel paridzira mapfupa akaoma. Amen. Amen. But ukaparidzira yodi anonzwa. Hallelujah. Amen. Imi mapfupa akaoma, inzwai shoko raJehovha. Zvanzi naShe Jehovha, kumapfupa awa, tarirai, ndichapinza mweya mukati menyu. Imi mapfupa tarirai. Anoona mapfupa. Imi mapfupa tarirai, ndichapinza mweya mukati menyu. Muchararamazve. Hallelujah. Amen. Otaurwa zvemuchato. Hallelujah. Amen. Kana ndapinza mweya mukati menyu muchararamazve. Hallelujah. Amen. Genesis chapter number 5 verse 7. Inoti Mwari akaumba munhu neguruva refu, akafuridzira mweya weupenyu mumhino dzake, munhu akava mweya mupenyu kureva kuti akararama. Saka ndichapinza mweya mukati menyu muchararamazve. Amen. Saka chakanga chakaumbwa nevhu chakaisina mweya, saka chakaisina upenyu. Teerera zvakanaka. Amen. Chakaumbwa nevhu chiya chisina upenyu. Yes. Until chazofemerwa mweya weupenyu. Ndobva chazopuwa murayiro wokuti usadye muti. Nekuti mune musoro chawo uchadi kuti uchafa zvinoreva kuya kuti mweya weupenyu wandaisa mauri uchabuda. Amen. Ndobva chazodya. Saka mweya wawo ndobva wadi, ndobva wabuda, ndobva chasara chisina upenyu, ndobva chatanga kubereka. Ukaverenga nhoroondo yekubereka kwacho inosvika pavana vaIsraeri. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Kuda kuti vana vaIsraeri mapfupa akadi akainzwazve. Verse 6. Ndichaisa marunda pamusoro penyu. Nokuri mapfupa. Nokuisa nyama pamusoro penyu.
nokufukidzaine ganda nobadaisa skin pamusoro nokuisa mweya mukati menyu kuti murarame. zvino muchaziva kuti ndiri Jehovha. moziva manje kuti ini ndini Mwari. Verse 7. Yes. Ipapo ndakaprofita sezvandakarayirwa. Zvino ndakati ndichiprofita. Mubvumo ukavapo. Vakaita mubvumo pakati pemabhonzo. Uye tarira kudengendeka kwenyika kwakavapo. Mafupa akaswederana. Fupa rimwe kune rimwe. Ndikatarira wane marunda avapo pamusoro pawo apatanza mafupa. nyama ikauya ganda rikafukidza pamusoro payo. asi makanga musina mweya mukati mawo. ipapo akati kwandiri, ndobva Mwari ati kuna Ezekieri, profitira kumhepo. Profita mwanakomana wemunhu uti kumhepo. iwe mwanakomana womunhu kana pashayikwa mweya ndiye anoprofita kuti mweya uye. Amen. uti kumhepo. Zvanzi nashe Jehovha. Uya uchibva kumativi mana anobva mhepo. Iwe mweya ufuridzire pamusoro pavo vakaurawa kuti vararame. Vakaurawa nani? Amen. Vakaurawa nenyoka. Ndo yakavafurira kuti mukadya muti uyu hamufe. Iye Mwari angati mukadya muchafa. Amen. Saka vakaurawa nana nenyoka. Havana kufa vega. Haleluya. Amen. Vakaurawa nenyoka ndomba vadya muti unouraya. Ndomba mweya woupenyu wabuda mavari. Saka akutaura kuti ava vakaurawa. Amen. Vakupiwa upenyu wavakambei varasikirwa nawo. Verse 10. Verse number 10. Ipapo ndakaprofita sezvandakarayirwa. Ezekieri nobva aprofita sezvaakarayirwa. Mweya ukapinda mukati mavo. Akafuridzira mweya weupenyu mumhino dzavo. Vakararama. Vakava vapenyu. Vakamira netsoka dzavo. Hondo huru kwazvo. Zvino akati kwandiri, mwanakomana womunhu, mafupa aya ndiyo imba yose yaIsraeri. Ndo ainzi mafupa akaoma. Saka mupata yanga iri nyika yaIsraeri. Ndo mairi mafupa. Amen. Mafupa anga ari paya mupata chi Israel. Ndo maigara vana vanga mabhonzo akaoma. Until was receive the Holy Spirit. Ndo wakatanga kuvapenyu. Haleluya. Saka uchiona John Jesu aiti mubhuku yaJohn anzi akafemera kwavari akati gamuchirai mweya mutsvene. Hakuna munhu anoita basa iri asina upenyu. Amen. Haleluya. Avafemera ndo paakavatuma kuti chiendai munoparidza, asi musaende kuvaHedheni. Vanofanira kuenda vaine mweya, nekuti kubereka kunoberekwa nemunhu mupenyu. Saka paakafemera mweya mumhino dzemunhu ndo paakava tichiberekai muwande muzadze nyika. Unobereka kana muine mweya weupenyu. Kana pasina mweya hapana, unobara vanhu vakafa. Amen. Haleluya. Yes. Verse 12. Naizvozvo profita uti kwavari, zvanzi nashe Jehovha, tarirai ndichazarura marinda enyu. Iyo nyaya. Amen. Ndichazarura marinda enyu. Ndichakukwidzai mubve mumarinda enyu. Imi vanhu vangu. Haasiri mabhonzo manje. Vavanhu vapi? VaIsraeri. Amen. Saka mabhonzo anga ari mupata vanga vari vaIsraeri. Mupata yanga iri nyika yavaigara. Kuoma kwavakanga vakaita vanga vasina Holy Spirit, vakanga vakafa. Amen. Haleluya. Saka vanoparidzirwa vhangeri. Amen. Nokuti apanda vaprofitwa nokuparidza vhangeri. Kana vaparidzwa vhangeri votenda. Amen. Kana vanzwa ivhangeri vobvunza kuna Peter nekuna muapostori kuti nai varume hama tichaita sei? Peter ombva vaudza kuti tendeukai mwe nomwonya abva pati kwezita raJesu kuti muregerwe zvivi mugopiwa chipiwa chemweya mutsvene.
kana vapuwa chipuwa chomweya mucheni ndopava vapenyu. Amen. Haleluya. Ndo nyaya yataurwa naMwari. Saka akutaurwa kuti ndichakukwidzai ndichikubvisai mumarinda. Anongodzokera mashoko a1 Samuel chapter 2 ekuti anosimudza varombo kubva paguruva. Aitaura zveresurrection. Ndichakukwidzai ndichikubvisai mumarinda yenyu. Yes. Ndizo zvinotaura Jehovha. Verse 14. Verse 14. Ndichaisa mweya wangu mukati menyu. Ndichaisa mweya wangu mukati menyu. Murarame. Murarame. Ndichakuisai munyika yenyu. Ndichakuisai munyika yenyu. Zvino muchaziva kuti ini Jehovha ndakazvitaura. Isu panyika pano hatina guta rinogara. Asi nyika yedu iri kudenga. Kwatakatarira kuuya kwomuponesi wedu Jesu Kristu. Yes. Amen. Amen. Ndokwaari kuti ndichakuisai kunyika yenyu. Haleluya. Amen. Nyika yero ndeipi? Iri kudenga. Iri kudenga ndeipi? iJerusarema itsva. Amen. Amen. Risina kuitwa nemaoko evanhu. Haleluya. Amen. Ipapo muchaziva kuti ndini Jehovha. Ndakazvitaura. Ndikazviita. Haataure chinhu chaasingaite. Ndizvo zvinotaura Jehovha. Ndo zvinotaura Mwari. Shoko raJehovha rakasvikazve. Shoko raJehovha rakasvikazve kuna Ezekieri richiti, zvino iwe mwanakomana wemunhu, tora rutanda rumwe, tora puranga rimwe chete kudai, unyore pamusoro parwo. wonyora pamusoro pepuranga uti zvaJudha nezvavana vaIsraeri shamwari dzake. Ipapo utore rumwe rutanda, wotora rimwe puranga futi, unyore pamusoro parwo, unyore pamusoro pepuranga iri, uti zvaJosefa, rutanda rwaIfuremu nezvemba yose yavaIsraeri shamwari dzake. Zvino vaita matenda mangani? 2 maviri. Rimwe riri kudhira naJudha, rimwe riri kudhira naJosefa. Yes. Amen. Amen. Joseph achimirwa naEfuremu. Hey. Haleluya. Amen. Yes. Verse 17. Zvinoitirweko zvimatanda izvi. Verse 17. Zvino uzvibatanidzire matanda iwayo ari maviri, ruve rutanda runofanira kuita danda 1. Amen. Amen. Matanda emaviri hafanira kugara ari 2. Yeah. Anofanira kubatana aita danda 1. Ruve rumwe muruoko rwako. Anofanira kuita rumwe chete muruoko rwako. Amen. Amen. Yes. Zvino kana vana vavanhu vako, kana vana vaIsraeri vakataura newe vachiti kwauri, haungatizivi, tizivise zvaunoda kuratidza nematanda mairaira. Haungatizivise here? Uri kureveiko nematanda mairaira wabatanidzaya? Iwe uti kwavari, zvanzi naShe Jehovha, tarirai, ndichatora rutanda rwaJosefa rumuruoko rwaEfuremu namarudzi aIsraeri anowirirana naye, ndichavaisa kwarwuri, kurutanda rwaJudha, ndivaisa kurutanda rwaJudha, ndivaite rutanda rumwe chete, vachaita rumwe muruoko rwangu. Verse 20. Amen. Amen. Haleluya. Yes. Saka nyaya yeprofitwa naEzekieri yanga iri kuseparata kwaizoita Israeri. 10 tribes vachienda naJerobhoamu kuSamaria, 2 tribes vasara kuna naRehobhoamu kuJerusarema. Amen. Amen. Uko kwasara Judha ndiye mukuru, uko kwaenda Joseph, Ephraim. Haleluya. Yes. Saka vari kunzi matanda aya ngaabatanidzwe riite rutanda 1. Ndo mashoko akataurwa naJeremiah 31 verse 31 kuti nguva inouya ndichaita sungano nemba yaIsraeri nemba yaJudha. Haingafanana nesungano yandakaita nemadzibaba avo pandakavabata neruoko ndikavabudisa munyika yeIjipita. Yes. Vakaputsa sungano yangu nyange ndanga ndiri muri maoko avari. Asi hei sungano yandichaita navo, ndichanyora murere yangu mumwoyo mavo. Amen. Amen. Kuda kuti Mwari akudzosa vanga vari kuSamaria kuti vadzoke kuna Judha kuJerusarema. Yes. Kuti vaite 1 nation. Vakava 2 divided nations, Northern Kingdom and the Southern Kingdom. Ndo matanda mairi ari kunzi batanidza riite 1. Yes. Chaiva chipomerwa chekuti vaIsraeri vaizobatanidzwa pasungano itsva voita 1 nation with 1 king, and that king is Jesus Christ. Amen. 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 Hallelujah. Yes. Saka ndo pakufomwa checha.
vanofanira kutanga vadzoredzaniswa pamwe chete. Saka Johani ndiye akatuma Elia akanzi achadzora mwoyo wevana kumadzibaba nemwoyo wemadzibaba kuvana. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ainzi madzibaba ndiani? Inzwa zvakanaka. Amen. Baba ndiJudha. Nokuti Pauro anoti pachapter 7 yaHebrew verse number 13. Zvinoonekwa kuti Ishe wedu Jesu Kristu akabva kuimba yaJudha panyama. Yes. Amen. Amen. Pamusoro perudzuru Mozisi anamboenda ataura zvavaprofita. Saka ainzi Judha anga ari Kristu. Saka Kristu ndiye baba. Amen. Amen. Hallelujah. Yes. Saka vaIsraeri vakarasika vakudzorerwa kuna Judha, kuna baba. Iye Judha wodzorerwawo kwavari. Mwoyo wevana yadzorerwa kuna baba nemwoyo wababa kuvana. Ndo zvaita John izvozvo. Saka aivati tendeukai mudzoke kunani? Kuna Mwari. Saka ndiye Elia ainzi achadzorera mwoyo wevana kumadzibaba nemwoyo wemadzibaba kuvana. Aidzoredzanisa vaIsraeri achiziva kuti Judha ndiye ane yese, ndiye baba. Yes. Amen. Saka vana ngavadzoke kunana? Kuna baba. Baba vadzoke kuvana. Yes. Hallelujah. Amen. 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 Saka Elia aizoita izvozvo ndiJohani Mubhabhatidzi. Saka zvakaprofitwa navaprofita. Amen. Amen. Aizoita izvozvo pakupedzisira kwezvinhu ndiJesu. Amen. Hallelujah. Amen. Akuya kuzoita unite vaJudha vakanga vakaparadzana. Kana vaJudha vabatana ozotora vahedheni manje. Yes. Atora vahedheni havasati vabatana. Nokuti vahedheni muzambiriko wekudondo. Amen. Amen. Muzambiriko wemunda unofanira kutanga waita hunde 1. Kana waita hunde 1. Amen. Amen. Pozobviswa rimwe basi pahunde yemunda. Yes. Kotorwa basi remuzambiriko wekudondo rosvikopfekedzerwa apo. Saka wekudondo hauite hunde ba. Amen. Hey. Unopfekedzerwa apo urema nezvinobva kumidziye papa. Hey. Saka isanga tiri muzambiriko wekudondo tisingaverengi paushe hwaIsraeri. Amen. Asi muna Jesu Kristu isu taiva kure kare takaswededzwa muropa rake. Haleluya. Amen. Taive muzambiriko wekudondo varume. Saka udzuru hwehundeba kunotorwa basi chete kureva kuti kunotorwa vashoma kuhedheni vosvikogiraftwa. Saka naragiraftwa harizvi raramire rinoruramiswa nehunde. Saka Israeri yakatanga yapinzwa muNew Covenant. Ndokubva vahedheni tazotorwa muma tasvikopfekerwa pana Israeri yamunyu. Hatina kupfekerwa muna Israeri iri musungano yaMozisi. Yakatanga yabviswa musungano yaMozisi yobvaiswa musungano itsva. Ndobva tazopfekerwa musungano itsva. Saka hatifambi nemurayiro waMozisi hatitouzivi. Hallelujah. Amen. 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 Anzini Ezekiel. All right. Verse 20. Verse 20. Zvino matanda aunonyora pamusoro pawo anofanira kuva muruoko rwako vazvione. Vazvione. Ipapo uti kwavari vafanira kuvaona ari tu.